Saka taneta kunzwa mashoko anoramba achingotaurwa chinzi vaNelson Chamisa vahupo ching'ono pamwe chete nevamwe vavo vanosanganisirwa naadvocate Madzibaba vatengesi. Iri vhidhiyo iri ndiro chakuratidzai kuri kuita kuti vanhu vanova vatengeri veZimbabwe ndivanani. With the president, my team had visited Zimbabwe and had an opportunity to speak to all sectors, the government, those in the opposition, civil society. So we have got a very good outline of what needs to be done and how things will go. So it was a very good meeting. We are in the process, and the process is going very well, and we'll allow the process to continue. And the President has indicated his total commitment to doing that which will be necessary in order for Zimbabwe to come back to the Commonwealth. So we are all going to work very hard. So thank you very much. Saka Apostora Baba Johan, kana makatarisa mufananidzo kana kuti makatarisa mupikicha yakatorwa nomudzimai uyu akanga atumwa nevatengesi, akanga atumwa nemacolonizers, ivo ndivo vari kurwira kuti vaende vanopinda mumubatanidzwa wemacolonizers. Mubvunzo woti saka ndianiko anofanira kurovererwa pachipiyaniso pamusoro penyau dzevatengesi? Ndianiko anofanira kuiswa pachipini pamusoro penhau dzevatengesi? Kune ropa rakadeurwa panyadzonyana pachimoyo, vakadeura ropa ndivo vanomanyirwa navatengesi. Mubvunzo woti mainterest ani avari kumanyitsana nawo? Mainterest avana veZimbabwe here kana kuti mainterest avo ekuti vagowana kuba zvakanaka? Vapostora ngatisvinurei.